One of the most respected organizations rimwe in the world, sangano rinoremekedzwa pasi United pose, Nations, isangano remubatanidzwa wenyika dzepasi rino. its headquarters, Muzinda waro New York. uri kuNew York. Everyone expects it to be Munhu wose an organization anotarisira kuti ringe riri sangano that is for all. After all, rinoshandira munhu wose. that's what it was set up for, Ndo zvarakagadzirirwa, ndosaka rakaumbwa to ensure peace and riripo peaceful kuti coexistence vanhu nenyika dzigarisane zvakanaka murugare, murunyararo, dzisingarwisani. But we often forget Asi tinowanzokanganwa, or overlook the fact that in history, tichikanganwa kuti tichitarisa munhoroondo absolute power corrupts absolutely. kuti kana munhu akapiwa masimba, kana vanhu vakapiwa masimba akawandisa, And men have never been vanobva satisfied vavarayirwa, with limited authority. uye vanhu havagutsikani nekupuwa masimba mashoma. Even they've always demanded Mukavapa masimba vanobva vada kuti despots, vawane mamwe, vanopedzisira vava vadzvanyiriri, vava magandanga. all you have to do is just Chaunofanira kungoita chete look at history. kutarira munhoroondo. We just have created one totalitarian kingdom after another, Tine one tyrannical vadzvanyiriri after another, vatakasiona forms at the vachiuya mudzinyika dzakasiyana-siyana, munguva dzakasiyana-siyana. think about Vanhu ivavavo vanotanga vachiuya peacefully, they loved him. vachiita sevanoda kunza rugare. Tarirai kana Hitler chaiye wakauya achingoita semunhu werugare, vanhu vachitomufarira, ndokuchizoshanduka pane imwe nguva Turn into these vopedzisira agents of doom. vava vaparadzi, vanhu verima chaivo. Nokuti munoona, How can a man bring you peace? munhu angakuunzira rugare sei iye asina rugare mumwoyo make? Showed us Mwari vakagara vachingotitaridza the important part of man kuti is his spirit. chakakosha pamunhu mweya wake. And except a man, Jesus declared it, except a man Jesu vakataura vakati kunze kwokunge munhu azvarwa patsva haagoni kuona umambo hwaMwari. is in the kingdom of God. Chokwadi chiri muumambo hwaMwari. Is in the kingdom of God. Zvinhu chaizvo zvinowanikwa mushoko raMwari. Rugare ruri mushoko raMwari. Jesu akati rugare rwandinokupai rwakasiyana nerwungapiwa nenyika. The world's peace is only Rugare rwenyika ndorwungotaura chete, just as good as the character of the man that announces it. rugare rwacho rune rwangofanana nokutaura kunoita munhu wacho. Of the character of the one who makes the promise. Shoko rinongovimbika zvichingobva nokuti waritaura wacho anovimbika here. Kana munhu wacho anenge aritaura With truth, asingamiri pachokwadi, believe his promise. ungazogamuchira zvaanokuvimbisa sei?
We send people to the United Nations to represent our various countries. Tinotuma vanhu ku United Nations kunomiririra nyika dzedu. Vanonomiririra nyika dzedu sei? Differently from their own words in our own countries. Vanomiririra sei? How can it be different from the character that they have in our own countries? Vangasiyana sei nevanhu vari kunyika dzavabva? Ngatimbotarisai kuti The current Secretary General of the United Nations, munyori mukuru weUnited Nations wakambenge ari mutungamiriri wenyika yake. and quite interesting Zvinoshamisa chose because nokuti we're dealing with a die-hard socialist. tiri munhu iyeye munhu une chidzvanyiriri chinozikamwa. Wanga ari mutungamiriri wenyika yake kubva pa1995 kusvika pa2002 He lost the elections. ndokuzokurirwa musarudzo. From 1999 to 2005, Kubva pa1999 kusvika 2009 wanga ari achitungamirira bato risingazikanirwi kusa ruzhinji. Munhu wakadaro anorerekerera kuchidzvanyiriri ungazotarisirwa sei kuti anogona kuyananisa mapato agotungamirira bato rakamirira nyika dzese semubatanidzwa wenyika dzepasi pose? Hazvigoni. Ndoshamisika kuti wakasvikako sei vakamuita munyori mukuru weUnited Nations. Wozotsvaka kuti ivo vanomboisa vatungamiriri veUnited Nations vacho vanombotsigira vanhu ivava ndivanani? socialist Sergian speaks Kana either maybe kana munyori yeyo weUnited Nations uyu mukamunzwa achitaura asiri kuUnited Nations anogona kuita sokuti gentle, munhu kwaye chose, anenge achitaridzika somunhu kwaye chose, he has the face of a real gentleman. anotaridzika somunhu kwaye chose. Respect Saka unotarisira kuti that is kind-hearted. ane mwoyo wakanaka. Let me tell you, Asi regai ndikuudzei, reasons you're having problems in chimwe chikonzero muine matambudziko munyika dzenyu like Guterres, imhaka yekuti tine vanhu vakaita sana Guterres vanova munyori mukuru weUnited Nations. an immediate global vaccination plan Ndiye implemented by an emergency task force. ndiye wakakurudzira kuti nhomba dzeCovid dzimanikidzwe. Listen, and in his plan, Mukuronga kwake he declared that an investment of $50 billion wakati will help them raise $9 trillion. wakava They would force vaccinations throughout the world. wakataura akati kuiswe mari, kana nyika dzikaisa mari yakawanda yokumanikidza kubayiwa kwenhomba, nyika yaizopunduka ndokutoisa chikwata chevanhu vakafanira kuti zano iroro rifambe, nyika pagowanikwa mari mumakore mana ari kutevera. So this was really another ploy, a fundraising ploy. Kureva kuti zvenhomba izvi vakatozviita vachida kutsvaka mari. So when we have those who are deceiving the nations, Saka tine kune rumwe rutivi tine vanhu vari kunyengera nyika vachida kuwana masimba akawanda. Tine vamwezve vari kuita zvenhomba izvi vachida kutsvaka mari, asi iye munyori mukuru uyu weUnited Nations haasi kumbotsvaka mari chete. for a global action to tackle disinformation and conspiracy theories. Wakatangazve Truth police, rimwe zano rokuda kuti socialists like himself, for truth
aongorore mashoko anotaurwa nevanhu achida kutsvaka kubvisa dzaanenge achifunga kuti inhema. Ndoudzvanyiri ihwohwo. Nditotaura mashoko ake akatotaura achiti tinoda kuti vanhu vanoreva nhema varangwe, asi munhu anofanira kusarudza kuti idzi nhema idzi asi nheme ndiani. Izvozvo hazvifaniri kuitwa izvozvo. Saka anoti kwai tofanira kuti nyika dzinofanira kushingaira kushanda kubvisa nhema, kuti vanhu vangotaura chokwadi chete, vachitaura zvinhu zvine umboo. Asi hapana panyika panapa hapana zvinhu zvinonzi ichi ndicho ichi hachisicho. Maonero anongosiyana, saka hapana chaunogona kunonga uchiti dzinhema dzinhema, zvikuru sei pazvinhu zvinoonekwa. Isu hatisi mapenzi uye hatifaniri kungonyarara zvinhu zvakadai zvichiitwa. Nguva pfupi yapfuura muna 10 regore rapera, pane ndichikutaurirai zvinhu izvi ndinenge ndichikutaridzai zvinenge zviri kurehwa nevanhu mukutaura kwavo nomukuita kwavo, ndichizvitaridza kuti bhaibheri rinotaura nezvazvo. Muna 2009 Papa Benedict vanga varipo, vakakurudzira kuti kuve nehurumende imwe inotonga pasi rose. Akati ngakuve nehurumende imwe inotonga pasi rose. Izvo zvinotorimo munhau. Kazhinji kana vachitaura saizvozvo inyaya yekuti vanenge vachiti pane njodzi iri kuda kuwira dzinyika, saka ngakuve nevanhu vanotungamirira. Vechikatolike vanga vachingositsvaka kuti deno nyika yose yatongwa nemunhu mumwe chete, nokuti havana kufarira zvekuti vanhu vakabuda muchikatolike vachitanga masangano avo machechi avo. Saka vanga vachitsvaka kuti vangadzosa sei vanhu nevanhu vakavapandukira vese vavo. Saka ndo mafungiro avo. Vana papa vakasiyana siyana. Papa waivako 1963 wakataura achidaro, achitsvaka kuti nyika itongwe nomunhu mumwe chete. Vana Pope John Paul ndizvozvo vakataura saizvozvo, vachitsvaka kuti deno nyika ikatongwa nemunhu mumwe chete. Vana papa vakasiyana siyana vakataura saizvozvo. Saka vechikatolika ava vanga varivo vamwe ndorimwe resangano rinotsvaka kuti deno nyika yatongwa nomunhu mumwe chete. Vava nenguva vachitaura kudaro. Saka hazvishamisi kuti papa ariko nhasi uyu akakurudzira kuti kuve nehurumende
Kutaura kwake kwose kune hurumende inotonga nyika yose. Sent a letter to them, and I want to quote from that letter. Netsamba yakanyorera veWorld Bank While many countries are now consolidating achiti recovery plans, nyika dziri kuidza hadzo kuda kugadzirisa ufumi hwadzo, asi new or regenerate existing institutions, panofanira kunge pane global governance utongi hunoona zvinhu zvese izvozvizvi, relations. tichiona zvenyika dzose kuti nyika igone kufamba zvakanaka, vanhu vapunduke. Other terms he used in that letter, Mashoko mamwe anoshandisa imomomo anotaura kuti vanhu deno vakabatana vakaita mumwe chete, vakasungana pasi rose. Kuwanzwa munhu achitaura saizvozvo ari kureva kuti ngakuve nehurumende imwe chete inotonga pasi rose. these are all expressions to call for a global government. And we know what kind of global Tinoziva kuti hurumende yavari kutsvaka yacho iyoyo ndeipi, like the current Secretary General unogona kunzwisisa kana ukateerera mashoko omunyori mukuru weUnited Nations. Unotoona kuti hurumende yavanenge vachitsvaka hurumende yaya inenge ine udzvanyiriri, isingatenderi kuti vanhu vapokane nevatungamiriri. a global dictatorship. Saka kureva kuti ari kutsvaka kuti kuve neudzvanyiriri pasi rose. Bhaibheri ndosaka bhaibheri richitaura pamusoro pechikara chakabuda mumvura rikabuda munyanza. Ngandikuverengere muna zvakazarurwa 13 ndima yekutanga kwayo. Ndakamira pajecha regungwa ndikaona chikara chichibuda mugungwa chine misoro 9 nenyanga 10 nemazita ekumhura Mwari pamisoro yacho. The role of the United Nations in Bible prophecy has been a mystery to a lot of people because vanhu vakawanda havanyatsiona kuti United Nations inotaurwa papi mubhaibheri. stated by Daniel and John, Saka vanotarira zvinhu zvakanyorwa naDhanieri naJohani, zvinhu zvavanenge zvakanyora izvozvo a European enclave, zvichiita sezvinotaura pamusoro pedunhu reEurope. Saka vanoshaya kuti saka United Nations inopinda sei. but you have to look beyond because Saka vanenge vachifunga kuti the real power zvinhu zvichabuda kuEurope, masimba aya achabuda muEurope, asi unofanira kutsvaka kuti the offspring of Europe. unofanira kutsvaka kuti iyo United Nations yacho yakabikwa nani, yakazvarwa neEurope. Saka inomiririra Europe. From Europe, they've got it down. Saka pose panoita mutungamiriri anenge asingawirirani weUnited Nations, anenge asingawirirani neEurope, vanomubvisa. Can be refrained from the United States. So the real powers Saka masimba, vanhu vana masimba chaivo muUnited Nations vanhu vokuEurope, hurumende dzokuEurope. there are others with Hongu kune vamwewo in the Security Council, vane masimbawo imomo, like China, vana China, vana Russia. but that's why there's going to be trouble. Asi ndosaka zvichazonetsa nokuti vana China naRussia vanenge vane pfungwa dzavo dzakasiyana vana Europe. Ndo pachazoita hondo yeArmageddon ipapo. I hope I can give you some details on that one. Ndomba ndogona kutaurirai pamusoro pehondo iyoyo kuda mangwana. Tione kuti tinosvika papi. And then, interesting, Uye chimwe chinhu in verse chinonakidza mundima iyo, and the beast which ndima yechipiri, kwai chikara chandakaona changa chakaita sembada, after the feet of a beast makumbo acho anga akaita sebere, muromo wacho wanga wakaita seshumba, gave him his power, and the dragon gave him his power. nyoka ikabva yamupa simba rayo nechigaro chayo nemasimba akawanda-wanda. Izvi zvinoshamisa, Very remarkable news, zvinoshamisa chose because of what it means. nokuda kwezvazvinoreva.
muna gumi guru wegore rapera. The Rockefeller Center VeRockefeller had an interesting display vane zvinhu zvavakaita of two sculptural works. vane vakashambadza zviumbwa zvavaiva nazvo vachipemberera zuva revakafa. An extraordinary beast Chimwe chiumbwa ichi kana chivezwa ichi changa chiri chikara chaishamisa. Ndo chatiri kutotaridzwa ichi. have described with the Changa exception chiri of one thing I'm going to show you. changa chiri chikara chakafanana nechatsanangurwa nebhaibheri, asi chakangozosiyana pamwe chete. Chikara chacho ndicho chatiri kutaridzwa ichi. Vakachitaridza kuNew York, chine muromo weshumba. They call it a jaguar. Vanoti Point out something. ivo havati shumba, vanoti jagwa. And then it's got a bear's hands. Maoko akaita sebere. Asi regai titarire zvimwe zvinoshamisa ipapo, zvinonakidza ipapo. Because there are those who tell us, Nokuti kune vaya vanongotitaurira oh, the Bible vachiti is a leopard. bhaibheri rinoti kwanzi imbada, asi haisi mbada, inonzi jagwa. That's because they don't understand Nyaya ndeyekuti havanzwisisi exactly what you have in the Word. kuti chii chiri mushoko raMwari. In the Greek, the word for leopard is padalis. MuGiriki shoko rokuti mbada Leopard in rakanzi mbada apo. MuchiGiriki vanoti padalis. is padalis. Vanoti padalis ndo yakanzi mbada ipapapo. Means panther. Padalis Panther is jaguar. uye padalis iyoyo inogona kutorwawo sejagwa yavanotaura iyoyo. Panther is jaguar. So, when you see leopard written Saka ukaona pakanzi mbada mumabhaibheri, it's coming from the same word that translates to jaguar. shoko iroro rinoturikwa kunzi mbada ndo rinozorevavo jagwa, chimhuka chava nacho kunyika ikoko. Asi zvinoshamisa ndechekuti That they put there. vane chimwezve chiumbwa chavakaisa ipapo chechipiri chakakura zvikuru. They had a dragon right there as well. Vane chiumbwa chimwe chaakaisa ipapo, saka The dragon vane mukai nechikara ichi. doing this thing, they knew exactly what they were doing. Saka pavakaita zvinhu izvi vanga vari kunyatsoziva zvavanga vachiita. Zviumbwa zvavakaisa izvozvo zvakangofanana nezvinotsanangurwa muna zvakazarurwa, vachizviita musi wavairangarira zuva revakafa. Ndakakutaurirai pamusoro pevanhu vanoita zvemishonga. To the United Nations, Saka vakabva vatumira zviumbwa zvavo izvozvizvi kuUnited Nations, vakazozvitumira muna mbudzi. Vainyatsoziva zvavanga vari kuita. so it was the registration of their presence to say, we have fully matured. Now, throughout history, Saka vanga vari different animals that will have a lion wings, a tiger wings, like, if you go to kumwe kwose kumashure uku vanga vari kushandisa dzimwewo zvifananidzo, asi apa vanga vachishandisa zviumbwa zvifananidzo zvinonyorwa mubhaibheri. that John was talking about. So when you read in Revelation, you don't find the eagle's wings. All right? But you find the eagle's wings in Daniel.
Dhanieri naJohani mukunyora kwavo vanenge vachitaura pamusoro pezvikara pemhuka idzi nezvifananidzo izvozvi. Vanogona kungosiyana apo nepapo, asi vanofanana mukutaura kwavo. Saka vanhu vanoita izvi vanonyatsonzwisisa zvavanenge vachiita pamweya. Zvinhu zvakadai izvi hazvisati zvakamboitwa. Kazhinji vaiti kana vachiita zvifananidzo zvavo vanogona kuita iri ingwe ine zvimwe zvakadaro, kana kuti chimwe china mapapiro. Asi zvino iko zvino vazoita chiumbwa chine zvese zvinotaurwa mubhaibheri, senzira yekutotarira kutoti nguva yakwana. Saka ndokuchigadzira zviumbwa zviya ndokuzvipa kuUnited Nations zvikanzi zvakwana, nguva yakwana. Tinoziva kuti vanoda kutakurazve zviumbwa izvozvo vachizvisa kumwe. Vanga vanazvo kwavo kuRockefeller, vakazvitora vakanozviisa kuUnited Nations. Tinoziva kuti vane kumwe kwavanoda kuzviendesa zvekare. Asi chokwadi ndechekuti ichi chifananidzo chechikara ndo chokwadi. Saka unoona kuti masangano ese iwayo ari kugamuchira zviumbwa izvozvi ari kutotaridza kuti agamuchira muponesi wenhema. Nokuti akakutaurira nezuro kuti vari kutsvaka mutungamiriri. Saka usanyeberwa. Vakatogamuchira zviumbwa zvese izvozvi. Ndivo vakagamuchira zviumbwa izvi. Isu tinongotarira mubhaibheri, totarira kuti bhaibheri rinotaura kuti kudii. Kwai shato yakapa chikara ichi masimba acho. Sei vakagona kuita chiumbwa chechikara neshato sezvakangonyorwa mubhaibheri? Vakazvigona sei? Zvakango masanga here iwayo? Chikonzero chokuti Satani ndiye wakavafemera. Ndo zvakaita kuna David kunonzi kwai wakafemerwa naSatani akaverenga vana vaIsraeri. Vanhu ava vari kuumba zviumbwa izvi ndozvokuti vanga vasingazivi zvavari kuita, asi vakafemerwa naSatani vasingazivi. Musiyano ndokuti Dhavhidhi wakazotendeuka, asi ivo havasi kutendeuka. Saka mifananidzo nezviumbwa zvechikara zvinotaurwa mubhaibheri tiri kuzviona zvichigadzigwa, zvichigamuchirwa munzvimbo dzinoshamisa, nzvimbo mbiri kuNew York. Saka kureva kuti nguva yatava iyi inguva inonakidza chose, nguva inoshamisa chose, nguva inoshamisa chose, inonakidza. Kune zvimwe zvinhu zvatinofanira kunzwisisa mushoko raMwari.